kusvika kuti zvinhu zvisvike pakadai sepazvasvika apa, kuti nyika yese inotorwa kuita munhu wani, bhengi rakati ratorwa, makazvarwa zvimumumu muno muZimbabwe yese ndeye zvimumumu. Nyika ino ndeye zvimumumu, hatina miromo, hatitenderwi kutaura, hatina meso, hatitenderwi kuona zvakaipa. Tinongova nemeso okuona nzira chete kuti ndisaroverera. Ukangoona chete chinoitwa chakaipa watova mupanduki. Imi makangonyarara vakomana. Kuliend TV. Atibatike zvechobu. Kuliend. Zviri sei hama yangu? Tiripo. MaZimbabwenzi vakomana, tajaira nhamo manje. Tachijairira nhamo iya kusvika pakuti vhele takungoti chero zvaitika, tinongoti ndizvozvo zvazviri izvozvo. Bati tikadaro manje hakuna achagadzirisa nyika iyi. Nyika ino iyi yashata. Tinofana kurangarira kuti tino munyama usingaiti maZimbabwenzi, wokuti vanhu vanofana kutinamatira chaivo chaivo varamwa vatisiya. Machechisi achifana kutinamatira, kunamatira nyika ino kuti ivewo nevatungamiriri vanotitungamirira zvinotigutsa nokutiitirawo zvakanaka. Vazhinji vacho amapoliticians nokuda kwemari. Vazhinji vacho votengwa nemari vachiprofita zviprofita zvinorerekera kumunhu umwe chete yeye. Vazhinji vacho nhambo yekunamata amadealers vachienda kumhiri kwedzinyika uko vakatopfeka uniform yavo iyoyo nemadhuku avo iwawo, vachienda kundouya vakatakura madrugs kubva kune dzimwe nyika vachishandiswa. Vanova ndivo vanotinamatira kuti nyika iitwe, nekuti nyika inotonamatirwa kuti ibude zvakanaka, ive navaprofita vezvokwadi, ive nevatungamiriri vamashuwa. Inenge ichitonamatirirwa nyika. Pati dambudziko redu rataita muno munyika nderokuti mari yadiwa zvokumhanya munyika yedu, kusvika pakuti vaprofita, vatungamiriri vamachechi havachaiti zvavanofanira kuita. Naizvozvo Mwari vanotsamwa. Kana Mwari vatsamwa vanotandavadzira rushamu rwavo pamusoro penyika ino. Nyika ino yova kutukwa kukuru kwokuti vatungamiriri vatinowana imbavha dzega dzega. Vatungamiriri vatinowana havana kusiyana nemakororo, gororo chairo rinokutorera chaunacho masikati machena, rinokubvutira akura kabata pfuti mumaoko, haugoni kutora bheki chaunenge wabvutirwa. Tinofana kuramba tichinamata, munhu wese arambe achinamata kuna Mwari, kuti Mwari atinzwire tsitsi. Kana paine government ichazotevera, iteverewo iri government inenge ine vanhu pamwoyo. Tarisai muone kuti nguva yava Mugabe vakanga vachingoitawo saizvozvizvi, kunyange hazvo izvi zvava wese, but vaitoita saizvezvi zvokutora upfumi vachindovaka dzimba kunyika dzevamwe, isu kuno tichisara nedzimba dzakashata, zvokutora mari vachienda kunorya nevamwe vanhu vasiri venyika ino, vasina kana kubarirwa, asina, anga asingatombozvifungidziri kuti muupenyu hwake ungafawo wakabata mari yakawanda kudaro, asi unotozoibata nokuda kwedu, nokuda kwenyika yedu. Machaina anokukura, nyika ino upfumi hwayo hunobuda huchinda. Hapana chatinoti chedu, kunyangwe nemakambanizi anoonwa nevana vomuno, tinowanikwa tichitambura kudarika kwaanoshandira kune dzimwe nyika.
Data redu ukaritarisa muno is the highest data worldwide. Matariffs edu emafoni ukatarisa they are the highest tariffs in the world. Tarisa uone kuti unoinda kana paBotswana apa vanofona mahara vachishandisa Mascom network imwe chete inoonwa nomuZimbabwean ari muno munyika medu. Hatina patinowana mabenefits muno munyika medu muno. Hapana chatinobenefita pazviwanikwa zvedu. Tarisai muone madhuriro anoita shuga muno munyika medu muno. Asi shuga inobva pachiredzi apa ichidiridzirwa nemvura inonaya mudenga, ichidiridzirwa nemadhamu akasiya avakiwa nevarungu, madhamu anochengeta mvura iyi kuti igoramba ichidzika zasi kundodiridzira. Isu hatina chatinobenefita munyika medu matakabarirwa, yatakasiyirwa nevakuru vedu. Takava muno munyika muno kubva kare nakare. Vana mbuya nehanda vakafa vachifira nyika ineyi vachizama kuvharidzira kuti goridhe risatorwa nevarungu sematorerwo araiitwa nevarungu. Vachiritora vachiita vaita rokunonga. Nyika ino inonzi yanga ine goridhe rakawandisa rakapedza kutorwa nemaJerimani. Vakatozouya kurwira muno maBritish nemaJerimani, kutorwa kuita hondo yekurwira muno munyika medu, vachirwira nyika ino nokuda kwoufumi hwayo. Vana mbuya nehanda vakamira vachirwa neuta nemiseve nemapfumo, vachitungamirirwa nevadzimu, vachiudza vanhu vavo kuti pano paipa otiza. Tikakurirwa ufumi hwedu ukatorwa ukainda. Tikadzokazve tiri vana veZimbabwe nehasha noushungu nemidzimu ichitipinda mukati medu kutitungamirira kuti onai zvatakafira ndizvozvi kuti nyika iyi ichadzoka mumaoko enyu. Heyo nyika iyi yakadzoka mumaoko edu, asi haina kuuya mumaoko edu sevana veZimbabwe. Yakauya munyika mumaoko evatorwa vasina hanya nenyika ino. Hapana chatiri kuwana munyika ino noufumi hwayo mawandira hwakaita kudai, kuti hatina mineral yatisina iri padhimandi. Ichi mineral iri padhimandi tinayo muno. Tine gasi hari rakangovata apo, asi tinoita basa rokundotenga gasi kune dzimwe nyika richiuya richitidhurira muno, asi gasi rakazara muno munyika yedu yeZimbabwe. Goridhe rinongotorwa richiendwa naro. Vanotoita matimu chaidzo dzokutora vana Rushwaya, vachiita matimu dzokutora. Ndotonzwa kuti Rushwaya wanga atodzokerazve kumusha kweduko kuti andokambena kuti ave iye achazotitorerazve achingotibira. Tine urombo isu, tine jambwa chairo rokungotongwa nevanhu vanongofunga kuba, rokungotongwa nevanhu vasina hanya nevanhu vavanotonga, rokutongwa nevanhu vanonyepa zvokurevesa, vasingagoni kutaura chokwadi mukati memuromo yavo. Varume, nyika kuti uitonge unenge une maqualities okutonga nyika. Kuti utungamirire vanhu unenge une maqualities okutungamirira vanhu. Haugoni kureva nhema January to December 12 o'clock to 12 o'clock. Uchingonyepa chete usina kana chimwe chete chawakambobudisa muromo mako chiri chinhu chechokwadi. Kabineti yese kubva kune masports ukafamba woenda, takanga tine uyu wemukadzi wechichena uyu, haana kana chimwe chete chakagona kutiitira pazvinhu zvese zvaaipromisa Kirsti Coventry. Waingotiudza nhema dzega dzega munyamarudzi vakomana. Tinongova nevanhu vanonyepa kubva kuna baba chaivo vakuru pavagerepo paya. Murume unonyepa zvikuru zvokuti kana ukazvitarisa unoshaya kuti konai ndokudiko. Tine vanhu vasingagoni kunyika, ine vanhu vasingagoni kusumudza musoro kuti kana wakangovata pawakavata yapo unonzi vata wakadaro norutivi rumwe chete, chero rukapisa sei rutivi runosvika pakundoora rutivi rumwe chete. Wakangonyarara haugoni kutaura kuti vedu weipanda ndodawo kuchinja rutivi ndivate nemanhede kana norumwe rutivi rworuboshwe rwandakavata narwo ndanzwa. Kana nditsivame hangu ndichifema dhasti, hautenderwi. Kana ukangodaro unorohwa, unourawa, unonzi uri mupanduki. Asi gold riri kuenda, diamond riri kuenda, lithium iri kuenda, platinum iri kuenda, emerald riri kuenda, zvese zviri kuenda.
Simbi avanoona kuti haisi padhimandi zvakadii vakairega ichifa Zisco Steel. Hakuna kana unoda kuinanavira kwairi. Vanenge vakatarisa asi ndo yaitotipawo ufumi muno munyika. But vanoona kuti haina quick money. Zvinotovanetsa vakarega Zisco Steel ichifa kweko zvinongova majanga. Nyika yaiwanikwa simbi dzokuti kana waidzitarisa waiona kuti pano ufumi. Zvese zvakati mpongo. Nokuti havana basa nesu. Nyika ine vanhu vanovenga vanhu vayo. Chatisina chatinombobenefita. Zvotakanzi nezuro handei vakomana. Uyai tipinde mugwagwa taonawo vamwe vanenge vangava vanotaridza kuti vane shungu. Ndobva taiginowa, but haisi mhosva yedu. Tine vatongi vane utongi hunodzvanyirira. Kusvika pakuti chero munhu akauraya munhu as long as munhu iye ari muZANU PF unenge aine license yokuuraya munhu. Havana basa nazvo nokuti uri muZANU PF. Mamadiko naye vakomana kumusoroku. Mumbotibvisirawo vara rinoti ZANU PF. Hatina kuti isisu ngaife vanhu varimo ngavafe, but upupu unoutongamiririri hwayo hunopupura uipi munyika ino yeZimbabwe. Tanzwa varume muchitiona takadai. Takatambura zvinotirwadza, tiri kutambura zvinotirwadza. Hondo yakauya, tikamanya tichikwira makomo. Hondo yakauya, tikamanya tichibaya neminzwa. Hondo yakauya, tikatizira nomunzizi dzinoerera nzizi dzakazara, tichitiza hondo, tichimhanya tichiudzana, tichivaudza vakomana yavo vari kuzviti tisi mawo veterans ava. Vakomana nhasi vakuzviona variwo mawo veterans vega. Nhasi ukada kutaura chinhu chatakanga tichitaura kuti kubatana ndicho chinhu chikuru unenge wawo muvengi. Hatichina chedu chatinoti chedu. Ndinokutaurirai kuti varume mune shuwa here imi vakomana? Nangwe nemi vakomana vari kumusoro kuarmy vakomana. Are you very sure? Are you the really murima war veterans chaiwo akaenda kuhondo nokuzvipira? Hakuna munhu wakaenda kuhondo pavanhu vese vakaenda kuhondo mazira ndinei akaenda kuhondo nokungonzwa kuti wakumbwa kana kuti wamanikidzwa. Munhu wese waitonzwa shungu dzokundoda kuenda kuMozambique. Vanhu vachienda kuhondo netsoka kundosvika kuMozambique netsoka, undotrena vodzoka netsoka kusvika vasvika muno muZimbabwe. As far as wherever you can think, vanhu vaifamba netsoka kubva kuMozambique vachisvika ikoko kwaunoziva kuti kure zvakaita sei from Mutare kusvika kunyika inipi yaunoziva kuti kure. Vaifamba vachisvika ikoko netsoka neshungu dzokuti nyika ino ibude, nyika ino ibve mumaoko evarungu. Ndimi motarisa imi majenerali makatarisa vanhu munhu wani achiita mashiripita akaita sewawa. Ndimi makagara vakomana. Are you very sure vakomana? Kana totaura kudai moti mubatei murove, mune shuwa here mune chokwadi here vakomana? Tichitambura kusvika pakurya nhoko dzezvironda zvakadai vakomana. Mune chokwadi here? Nhasi tovhara zvikoro nokuda kwomunhu ari kuti iye unokonzeresa kuti zvikoro zvivharwe. Vakomana musadaro vakomana. Musadaro vakomana. Musaita zvinhu zvakadaro vakomana. Upenyu uhu musahudaro muno munyika inei. Tivhare zvikoro kuti nhasi hakusi kuenda kuzvikoro. Zvatakaita futi takadisadvantageka. Hondo yakauya tichifana kuita magrade 1. Ikatipusha kusvika tachembera tisina nguva yokuinda mabhethi takachinja. Hatina makore edu atakazvarwa nawo nokuda kwehondo yauya. Nhasi muzukuru wanguzve hondo yoiregeswa kuenda kuchikoro nokuda kwokuti imi vakomana muri kukonewa kutungamirira, muri kukonewa kubvisa munhu mune paanozonzi president mune manyembe dzakaita sedzita kuti ave pamusoro penyu kusvika amama muchigachira madhodha anomama. Musadaro vakomana, musadaro vakomana. Makapiwei kongoita iye geza here ega vakomana? Ko iye ega geza ndiye unoona uipi? Makanyarara makaignora kana nemi mese muri kumusoro nezuro makaignora. Are you happy nezvinhu zviri kuitika izvi? Muri kufara here nazvo? Tibatei right, tichitibatai muurayi tese tipere kufa nokuti hatina chatinowana munyika muno. Hapana chatakafira, hapana vamwe zvirema izvezvi. As I am speaking kune zvirema zvakawandisa zvisati zvapera kufa. Zvoka mukapera kufa mese muchisiya nyika iri mumaoko akadai, zvogozobudei yodzokerazve karambwa nana mbuya Nyanda
kusaka makafirei right vakomana kana mugere pazvigaro zvese zvamakagara muripo pamusoro, vamwe muri mageneral, vamwe muri vanani, vamwe muri vanani, makafirei manje, maindirei kuhondo kana nyika iyi ichisvika pakutorerwa ufumi hwese nomunhu wani, achitora kinda nahwo, achiita zvaanoda, achipa zvigananda zvichitambisa ufumi, kuita ufumi hwekungokusha, mari inokushwa munyika, kukusha mari ichitorwa nevanhu vasina basa, ichiryiwa nemachina mari yedu muno. Tese maida kuti tese tive mageneral, maida kuti tese takadai tipinde tite masoja tese, takadzoka katikagara, vari mberi horai titungamirirai. Nhasi makangogara muna kana shungu nesu, munotivengereiko vakomana, munotivengerei varume? Tiri kukubvunzai, hatisi kuti tiri kurwa. Musatora mentality yamugabe yekuti munhu wese angoda kukomplaina nokutsikwa konzi kwakaita unonzi mupanduki wobatwa wourawa. Vanhu vakawanda vakapera kufa tisingazivi kuti vakaenda kupi, vakapera kufana naRashi wegusha wakangorova nanhasi. Family yake munoti iripi? Musaita dictatorship yokupedza muchitipedza nekuda kwezvichemo zvatinenge tinazvo. Tiri kuchema kune vamwe vakaurawa naMDC, vanatsvangirai vaibatwa vachirohwa vachivharwa, imi makangotarisa. Saka makaindirei kuhondo kuti nyika iyo ingobvisa ganda chete, yobva yauya yabva ganda yochigara ichingova maoko eutongi hwaSmith nanhasi? Taingorohwa naSmith, tairohwa isu kurohwa magaro aya, mablack watch achiuya achitirova. Nhasi matora black watch maita black boots inongotirova. Nhasi mindi munorega mapurisa vafana vasina chavanoziva vachitigarira kuti tisapinda mukati mutindochemera titaridze zvido zvedu. Makangonyarara, makapiwei? Makaryiswa here? Makaitwa sei? Chii chinonetsa? Chinokunetsai chii? Kuti chii chinonetsa? Tidzokerezve here kundopinda musango tichidzokererani manje? Ndo reason hombe inotigadzika pasi, topera simba, todzokerera ani? Kana tati todzokera kuhondo, tichidzokera mwana wamai vangu here? Kwenyu hamuna tsvingu nevana vamai venyu sei? Makanyararirei imi muchinyararira zvinhu zvichwa zvese zvamuri kutaura, zvese zvinotaurwa naGeza izvo vakomana? Makangotarisa vakomana, muchiti alright, munoti zvii, munoti chii chaari kuita, zvogozopera sei, zvogozobuda zviri papi? Ungananzi president vakomana, wangonzi titungamirire, unenge angonzi titungamirire, kwete kuti wane nyembe dzinenge dzaMwari man, kwete kumupa nyembe dzinosvika pa close to God kana even kuengirozi yaMwari chaiyo. He is nothing. How can you respect him? Kusvika akiitirai zvese zvekupedza magenerals, ndo zvatiri kunzwa zviri kutaurwa nemi. Muri kutaura one of our war veterans, makangotarisa chete. Why munomupa respect yakadaro? Kuti wadii? Nokuti wadii? Wakandozorepi utungamiri hwacho? Wakandoita hwekuzora here, kundozora kudenga, kuzorwa mafuta anenge ndebvu dzaAroni anoerera pandebvu dzaAroni, okuti mafuta yake akabva kudenga? Musadaro vakomana, munotivengerei isu siri vamwe venyu? We are brothers and sisters, tiri hama nehama. Vana vovharirwa chikoro nokuti munhu uri kuti uno mukonyo wokuti waita sei, muri kumupa nzvimbo yakadaro kuti zvidii? Hazvina kunaka izvi mani. Musadaro vakomana, musadaro vakomana, musadaro vakomana. Tamanyazve de makamangotiudza kuti ndo point yenyu, ndo aim yenyu yokungoti chete imi hamusi kuda kuona ganda jena. Isi tingadai takasiyana nazvo, taingorega zvanga singambotinetsi, taingorega kubikira vakomana yava vaiuya, kungovasiya vachifa nenzara, vofa nenzara. Iyemi macho mawo veterans, taingorega kubikirai, ndimi vatiri kutoreva iyemi. Nokuti mese wakagara pazvigaro zvese kumusoroko, hakuna kana mwana mudiki kumageneral kunze kwomwana waiyeyu. Taivarega vachifa nenzara, tovasiya vakadaro. Taikuregai muchibayiwa neminzwa, taikuregai musina chokufuka, mofa nechando, taikuregai muchibayiwa neminzwa. Panouya masoja unenge uchikamina, manga amairwa hondo iyi kana dai takati tisina kumira nokubatana, mukabvisa kubatana kwese kwatakanga takaita, makabvisa. Iko zvino vanhu vangopararira. This is the reason why uchiona vanhu vachitadza kana kupinda mustreet, because umwe nomwe unotaura vara rake achinda yakadai. Vanhu vabva kubatana, nyika isina kubatana. Amurwadzwi mwoyo nenyika yenyu makaita sei? Hapo usina kubatana, nyika inotadza kubatana kusvika pakuti vanhu 20 vaungane.
kutadza kuunganidza kana vanhu 1000 at a minute at a time. Nyika isina vanhu vakabatana, asi tanga takabatana zvokubatana zviyazvi tichiti pamberi nehondo tairevesa, pamberi nokubatana tairevesa. Chimukwende chokusunungura Zimbabwe chiri chimukwende, tichigarira pachimukwende ichocho, chichiuya hondo dzichiuya masoja achiuya achitirova, asi tairamba tichingobika. Masoja achiuya achitirova, tairamba tichingopa information. Masoja achiuya achitirova, tairamba takagarira tichitema miti tichivharira marodhi. Kutema miti, taitema miti tovhara rodhi. Kana masoja ouya hangouya achidarika, vachauya otenga kukiliya. Pavanokiliya toudza vakomana, vanhu vaya vakukiliya uko munoteya Zimbabwe kuti takaresvei manje apa? Chatakaresha chii manje? What is our main problem? Iri papi? Chii chatakakanganisa? Hatina kudzidza isu, takanganiswa nehondo iyoyi. Nhasi maakuvhara zvikoro nokuda kwomunhu. Vana vedu votadza zvekudzidza, vana vovharirwa zvikorozve, nhasi futi totadza futi kudzidza. Makaita sei vakomana? Wakakupai chiiwo nokuti chii iye? Asi mumwe wenyu here akangofanana nemi? Marengisi enyu akangofanana, hapana chakasiyana. Marengisi enyu akafanana. You were all in the bush muchirwa hondo. Otherwise he was in Zambia there, hiding there. Hatina sure nazvo izvozvo, takati siko imi ndimi munoziva kuti waivako, but you are now telling us kuti he was hiding in Zambia. He was hiding in Zambia, but munomupa rengi yokusvika pakuponyonga nyika, kusvika aita mamvemve kudai nyika ichibvaruka, marodzi achiita sokuti zvikova zvomumaruzevhamu zvisina kana unogadzira zvikova zvomunational park chero chichierera hakuna unovhara zvikova iri rodhi. Railway line kushayikwa kupera, unotoshamisika kuti railway line haizivi kuti yakafa, hakuna railway. Chitima chinobatsirawo vanhu vazhinji, zvatakarwira kuti nyika ireruke zvireruke, hamuna basa nazvo. Makamutarisa imi, mune shuwa munomutarisa zvinhu zvakadai? Muriko here kana kuti tiri kungotaura wedu pano musiko? Musadaro vakomana, musadaro vakomana, musadaro imi vakomana imi. Chii chinokunetsa ichi? Chii chinonetsa apa? Kusvika kuti zvinhu zvisvike pakadai sepazvasvika apa, kuti nyika yese inotorwa kuita munhu wani, bhengi rakati ratorwa, goridhe rinongotorwa nevanhu, diamond riri kutorwa, RBZ yatorwa. Saka masara nei manje kana RBZ ichitorwa? Hatina mari yedu, tiita basa rokusenzesa mari dzokuna naAmerica dzinotinetsa kuwana. Unotsvaka chenji ugotenderera tauni yese uchitsvaka chenji, hauiwani. Nyika isina koini. Famba uchitsvaka koini, unopiwa siwiti yaunoda chenji yokuti ugonotenga kune imwe storo. Saka ndonotenga neimwe storo nesiwiti kune imwe storo. Ndiye ndichida chenji yokunotenga zvimwe zvandashaya mushopu iyi. But ndichapiwa siwiti, ndichapiwa bhilo, ndichapiwa chingwa chandaa ndisingadi kutenga ini, nokuti hatina mari yedu. Hazvikurwadzi moyo makaita sei vakomana? Tinoramba takangogara takangotarisa. Munotirega tichingourawa makangotarisa. Munotiregerei tichiurawa izvo? Chichiurawa chinhu wataurirei zvinhu zvaunenge wataura? Munoda kuti nyika ino igare isina vanhu vanotaura. Saka tiri zvirema tese makazvarwa zvimumumu muno muZimbabwe yese ndeye zvimumumu. Nyika ino ndeye zvimumumu. Hatina miromo, hatitenderwi kutaura, hatina meso, hatitenderwi kuona zvakaipa. Ndongova nemeso okuona nzira chete kuti ndisaroverera. Ukangoona chete chinoitwa chakaipa watova mupanduki. Imi makangonyarara vakomana. Why? But why? Kwega tichinowa nemapurisa takagarirwa nezuro kugarirwa uko. Hatina kukwanisa kupinda mutauni kunotaridza zvichemo zvedu maitirero. Muripo hamupo here vakomana? Tirega vana ava. Ende haisi mhosva yavo kuti mapurisa, because chero wazoda kugara pachigaro unoda kuchengetedza mutemo. Saka mapurisa otherwise vari right, vari kuchengetedza. Yes of course, because kune vamwe vanozotora futi advantage vachingoponda vamwe, votoponda vanhu ipapo. Zvinenge zvitotova nane, because otherwise deni vakanga vatirega tichipinda takada kudemonstrata. Vavengi vakatuma vanhu vavo vakatanga kuita zvisina nomusoro. Kwaitoparara zvinhu zvakawanda imomuya mutauni, because hakuna vamwe vanhu vanogona kumisa mapurisa kuti kana kumisa vanhu kuti vasadaro. Munoramba makatarisa nyaya dzakadai dzichiitika. Muri kuti chii chiri kuitika imi? Muchipera kudai tichirwadzwa tichichema kuti magamba edu ari kupera, makangomutarisa muchitoziva henyu kuti ndiye. Why? But why? Kupera tichirwadziwa, ndakarwadziwa uyu afa mani, uyu mujuru.
nyika haifani kudai so. Tifani kudai kugara takangokunzwa totodzwa mudumbu muchikwira. Tine shungu nenyika yedu zvinenge zvichitirwadza zvokuti dhumukanzwa chimbo chiya chichiimbwa chizwa kuti igamba rafa, nokuti takakura tinazvo pamwoyo zvokuti ndinofanira kuchengetedza nyika, ndinofanira kudawa mai vangu, handifani kuva nenyika inongonzi zvinoshoresa zvese zvokuti magamba anogara achingofa zvinotisoresa kuti ameno zviri kuitika. Mawarriors chaivo anotirwadza muchiaona achinotambirawo, makangotarisa. What do you want to do? What is your aim? Muri kuda kudimi? Itai zvamunoda right, pedzai tife. Kungoti beta mungokanda nuclear bomb tipere kufa tese. Hazvina kana nebasa because hatisi kuona chatinoraramira izvo. Zvirema zvichinda kunoprotesta kumira chakabata madondoro kuti kana vachindiuraya ngavandiuraya. Varwadziwa, vanhu varwadziwa vakomana. Musaramba makatarisa zvinorwadza zvichiuraya vana vamai venyu, asi mune simba rokuita zvamunokwanisa kuita.